Amdare Retatsika the dance. Muriengwe Irene Muriengwe Enias. Taura tinodaidzisa kuti vamwe vese vadini wanzi sezvo ndiri kuita saka pamberi penyu nyaya ndeyekuti dzokai kudai nenyaya yakatongwa muna 2022 yekugadzirisa zviri kunetsa mumusha nembo dzako chitupa nemaredare izvi zvaitwa utsarizvo ndiairini Muriengwe achitaura kuna Enias Muriengwe. Kama ni how many say? Mume. Ini cara di jodi cara itu. Kayak panu na. Alors. Kayak panu na 2022. Wana waingi walesara. Kapiwa chiremba. Tabwa chiremba kapira yakapimsha wetu sasa kwenda kwa bamu. Huko mara kwa chidi papo chiremba wakataura kuti mufunge wanengwa Muriengwe kubata kwandaita zvinhu pana pababa mina ndaona bhodore munhu ndikakuti munongozindura kai chesa hapana akasungudza musoro takanyarara kubvunza chiremba kuti tenderere mberi kuti chiwabvunza hapana akabvunza takatazogara tagachiona chiremba wadzokera takatagara mumba mana kwamuna makafiwa nemutumbi miri wechipiri wacho ndipo pakaona mwanakomana wacho akati rufu rwanyanya ngatifambei tinzwe kuti chii chibva tanyanya kukonzera rufu kudai. Nechokwadi musha Muriengwe wakasimuka wese varume wakaenda kwamukotsanjera wakachituka kuenda kwamukotsanjera ndobva waenda kwamukotsanjera. Mukotsanjera akati ndazvinzwa handikwanisi kuparurirai ndiri kunze kwemusha ndoda kuuya mukati memusha wenyu ndigoparure dare randaona. Chiremba wakauya wakaungana wese wakaramba kuendesa mudzimba dzavo. Ndikati iwe ini ndiri kurwarirwa chiremba ngapinde mumba mangu. Chiremba akabvunza kuti nhai varume muno ndiri kuona ngozi iyi mukomana wakaita sei iwe asi ndiri kuzviona zvinhu izvi ngezvekwasitore zvinhu izvi ndoko wakazvitore. Baba munini wakabvuma hawana kuramba wana wangu hawana kuzorora kurwara kubva 2022 kusvikira pari nhasi. Zvimwe zvikamu takamboendesa zvikwambo zviri chikanga chiri kutsanangura kuti takanga tiri vatatu asi ndakasiya zviri zvakaenda. Ndikadaidza wacho kuti uyai newana iwawo ndikaenda akati inini ndiri kubvisa chii zviri izvi. Tadzoka story musandabvisa story akati akatouya naye akati ndopinda mukati memusha ishanga aripo sabhanga aripo akataura iye achiti story ini zvangu zvikwambo zvedudzo kwangu ndatora asi ndikakutiwa nekwa Muriengwe mune ngozi unoramba here. Pana pani mwana akabuda akati tisanangurirei ngozi yacho kuti yakamira sei. Story akati handizvo zvandafambira. Vasuka vadi vaenda hakuchisara kudare zvengozi ikati manakashi vana vangu vakuchigaudza zvino kuchitaura kana nanhasi anorondedzera ari pano. Ini takatorwa tiri vatatu naElias zvaakatora tiri vatatu akatora wepasitore wairi ini ndiri mutorwa pastore ndiri kuda kubhadharwa kugara kwandaita mumba maElias nechibitira zvaida. Zvakanaka zvapera izvi. Mwana waramba kurwara. Mwana ndokubva aenda ega kwaishe madziwa. Kuti nida yakopoterera ini ndoda kuperekedzwa.
ndiri kurwara ini ndinoda kuti chipo chacho ndicho chaitaura kuti ini ndoda kuperekedzwa mushama mumastori ini asi ndinoda kubhadharwa wazvo nekuti ndikamushandirazvo saka ini handiendi chero kungoenda ndoda kubhadhara shemadziwa takaunganira musi wacho takarara tiri mashemadziwa tarara tiri pashemadziwa remangwana ishe akadaidza mukosanjera akati mukosanjera uya kuno ndione dareki mukosanjera akauya auya ishe akati ndiri kuda kuti mudzimu wako ngaubude uparure zviri kudini zviri kunetsa akatera kuti murume uyu une zvinhu zvepasitori kuti ngaaperekedza ari kuramba ake asi zvinhu kezvikwanizvo kezvepasitori ipapo ishe akati apano chakamoshata kuti zvepasitori iye anga ine n'anga yake wameno yaibva kuchipinge n'anga yekuchipinge mukosanjera ini nemhuri yangu baba mune nemhuri yavo mumotikari pasitori tasvika pasitori kosanjera ndiye akasunga akati uri kuona ndiri kusvika ndine mhuri yekwamuyembe ndiwe here kune zvinhu iye akati ndinoshanda nemudzimu ngaubude uri wangu unoziva mudzimu kati wambona mudzimu wabva wabuda musitori akati ichokwadi mudzimu ngewangu uyu asauye ndizvo kungoti ndingotore nje unobhadha kuti ndino mudzimu wani ndipei 1,500 US 15,000 US nditore mudzimu wangu imwe chaenda kwaishe imwe iri kuwan'anga imwe ngeyekuti ndiperekedze mudzimu uyu mushamawo asi ona Elias mari kuruza kuti kunetsa younenge waona unouya naishe uchinitaura kuti ndoyandadini yandaona kusvika zvagadziriswa zvaita sei ndokuti ini nditore mudzimu wangu saka ndakazobva kuti baba munini wakadzokera ega akabveyo ndandina ishe ikoko asi akazoona futi mukana wokudzoka ega pasitori ina handisi yangu kuti akanga akufambira nenzei ikoko ona nemushawara ndopendinoti ndinoziva musikana wacho anokumbirwa ari pano ndokuti zvakatongosvika zviri koko zvokuti mukamudaidza anokurondedzerai mese makatiti anokutaurirai dare rake akuchena pamusoro paboke ndiri kurinzwa changamire wangu nyaya ini handikwanisa hangu kuti ndingakwanise kuipindura asi kundaikumbirawo mwana wangu mumwe chete akanga ariko nepakunzwa nausachodzisi anogona kukurondedzera ndizvo zvendakaremera mwana wacho angataure ndoku amene pakati pavo Felix naura abo wakasimuka uyu pamusoro changamire pamusoro wadari changamire chete unodza ndizita inonzi Felix Felix pamusoro changamire unogona kuzondiregererawo ndoke kutanga kwakupinda kudai saka pandinenge ndakanganisawo uripo kundidzora nhau iri kutaurwa iripo pakati pewabereki wangu apo tinoiziva ndakatarisa samunhu ratawinga muno mudare tichiti iri kuti iyo tikuda kuzoziva kuti nyaya dzakapera sei nyaya yakapinda mudare 2022 but ndichitarisa ini ndiri kuona kuti 2022 hakuna nyaya yatakauya nayo kuno kudare izvi ndiri kuzviona pekuti dare kana nyaya yakauya kudare yakauya before 17 October 2021 ndo pakauya nyaya kudare zvichireva izvo kuti patakauya nyaya iyi yakapinda mudare muno imi sachangamire makatipa mubatsiri wekutanga kuti honai dambudziko rasvika mhuri menyumu tine watinoshanda nawo wanoona chiendai nawo kumusha wanogadzire dambudziko renyu ripere asi tine urombo changamire vanhu wamakatipa dambudziko redu harina kupera
zvichiita kuti nyaya iyi yakazodzoka zvekare futi mudare renyu. Mukati sinzi nyaya iyi isina kupera, takukupai futi umwe munhu wechingani, wechi2 watakapihwa mudare muno, akaendawo akaita zvaakaitawo, asi dambudziko harina kudii, harina kupera. Chanda ndisingazivi ndechekuti pamwe magadzisiro awaita nezvaifanira kuitwa ndo zvakaita kuti pesanei kuti dare rege kudii, kupera. Tine zvadaro hatina kuzokwanisa kudzoka futi kudare lino kuti changamire wanhu wamakatipa akairiwe sawa, dambudziko harina kudii, harina kupera. Takazowanawo umwe munhu asina kutibhadharisa, akatiudza kuti nyaya yamuri kunetsana nayo iyi ine midzimwe kwastori, inongoda kuti muende kunani, kuna stori. Saka hatina kuzokwanisa kudzoka bheki kudare renyu kuno kuti tikuudze kuti changamire wanhu wamakatipa hazvina kuzofamba, asi isusu taakutora chidanho ichi. So taenda kuna stori, wakati shuwa zvinhu zvikunetsa musha menyu, shuwa pano ndipo pamba pazvo. Saka imimi zvamoita, chiuyai tigare pasi, tikapiwa list baba wanayo yawakapiwa navastori, wakati ndo zvinhu zvandikudii, zvandiri kuda. So munotanga maita stage yekutanga, maunganidza zvestage yechi2, ndichazouya inini, ndichazouya kumba kwenyu ndogadzisa zvemudzimu yangu, ndotora dzimu yangu. Tichibva taunganidza zvekutanga zvamboenda, tichibva tamboti femei tichitsvaka zvimwe sewana kuti nyaya idi iite, tichibva kutanga zvaringana. Wastori wakauya mumusha, wakati ndauya kuzotora mudzimu wangu, shuwa murengi yatambura, shuwa zvinhu ndezvekwangu, ane mapangwa. Then wakatora zvawakatora wastori, wakachibva wasiya wanyora tsamba. Ende pawakanyora tsamba, wamhonda wakanga varipo, ndo wakanga wachiona nasabhuku anga aripo, pakasainwa mapepa. Tikati nyaya isinonetsa musha yadi yapera, ndo mafungiro takaitawo. Ati takazoona kuti tatifambei, tibva tazonzwa kuti kune zvinhu zviri kuitika, kune kurwarirwa kuruitwa, marwariro ari kuitawo nekufiwa kwakamboita. Toda kuti titsvakewo tione kuti zvii zviri kumbonetsa, nokuda kuti isusu kuziva kwataita ndezvekuti since wastori wakanga watora zvinhu zvavo, kune here zvimwe zvinhu zvichiri kunetsa kumusha zvatisingazivi. So zvakaitika patakaita izvozvo, takawana wamaiguru wangu ava wanga wachibuda, pane midzimu yaibuda apa. Saka tikati at least tikatsvaka chiremba anokwanisa kutiudza kuti nyaya idzi dzakamira sei. Then patakatora chiremba abva apinda mumusha, chiremba uyu hatina kumupiwa nedare, since patakazoshedza wastori takatisina kudzoka kudare. Apa takazounganidzana semhuri tati ngatitsvake chiremba. Chiremba akanga ambotibatira nyaya iyi achiti kune midzimu iri kuenda pawanapo, ndiyo tikati ngaashedzwe iwayo, sezvo kuti ndiye akambobata dare ramaiguru wangu ava. Saka ngatimushedze obva auya kumusha. Chatakamushedzera kuti ataure kuti chiri kunetsa kuwasikana wachichibuda chichitaura chii. Saka takabuda neimwe version changamire yekuti chiremba watakashedza akatitaurira kuti chiri kunetsa mumusha menyu ingozi. Saka zvairi ngozi inoda kuripa, mushonga wengozi kuiripa. Todii nengozi iyi? Ngozi sinzi zvairi kutaura, tinodawo kuziva kuti kana iwe uchiti wakaurayiwa, unotaurawo zvekuti kudzinza kwako ndobva kwakati, ndinonzi ningi, kuti tione mafambiro. Saka chakada kutinetsa ipapo ndechekuti ngozi haina kuda kutaura zita rayo nekwainobva. Tichibva tabvunza chiremba kuti chiremba, isusu tine kakunhu hatisi kunzwisisa, nokuti kuti tizosvike panzira dzekuenda kundoripa tinoda kutanga tanzwisisana kuti shuwa munhu uyu watoda kundoripira ndinhingi. Nyaya yainzi munhu akaurayiwa ainzi akaurayiwa
nababa wangwawa kuSouth Africa ma 1970 something. Baba wangu asati watomboona wakaenda Joni. Chiroti nyaya idzi isusu sevanawo ataigona kudziziwa, but semunhuwo ataitarisira sachiremba kuti avheneke aone kuti nuances aiwa takafa takawanda zvakazori uyu anga asiye gavata takawanda saka ngozi yoida kuripa tazvinzwa. Mhepo chibva yataurwa nayo, mhepo chibva yataura kuti inini kuti ndikuudzei zita rangu nekumusha kwangu munofanira kutanga mabvuma mhosva. Tikadai isu ngatingobvume mhosva, chataibvumira mhosva kuda kundoona kuti achataura kuti ndinini kana kuri kumusha kwacho kunoda kuti kuendwe pasati pagadzirwa nyaya dzekundoripa. Saka chatakagara pasi isusu newana sevana vaitsvaka mari tichida kuti dambudziko rababa kana zvizvo zvavakaita vanenge vakaita nekusaziva hatigoni kuramba takabatira ipapo, but tida kuti tigadzire nyaya ipere mumusha muitero nyara. Asi isusu hataigona kuti tiraise a lot of money yakawandisa nemombe dzaitaurwa nemakungu nemagrosari ekuti tiunganidze mari yengozi yatisingazivi kuti kumusha kwayo ndekupi uye zita rayo ndekupi. Since chiremba uye aitibatira dare akatadza kutitsanangurira pese padaida kumubvunza aitichichidzira. Isusu tichibva taona kuti kuti tiite conflict nen'anga tikabva taona kuti hatizvozvigoni, masimba anosiyana. Isusuwo sevana takashandisa nzira dzedu sevanhu vaizotsvaka mari inorwadza changamire kutsvaka. Hazvibatsiri kuti muti maunganidza 20,000 yekuti muripe pamberi mozoona kuti hazvanhu zvamakaita hazvisiri izvo. Saka ngatiwanei confirmation, tikawana vanhu 2 kana 3 vanoti confirmira kuti sure ngozi iripo kwakati toti haiwa chiremba ngati go ahead. Kana kusara tisina chinhu tosara tisina chinhu chizva taita chinhu chiri right, ndo papaine donzvo redu. Takatora chiremba wekutanga awa hatina kuvaziwisa, takavatsvaga sesu isu tikuunganidza mari taitira homwe dzedu kuti tizozoti kana tikubudisa mari tikubudisira zvinhu pazvizvo. But chiremba wakatiudza kuti inini ndiri chiremba handisi kuona ngozi, baba wenyu maoko ake akachena kana kushinza akauraya inini handisi kuzviona. Takabva musoro wakabva tanga kutenderera tikati aiwa pamwewo hatizivi, tibva tatsvaka umwe futi chiremba achibva atiudza kuti hapana ngozi. Saka parini muri changamire muri kunzwa information yakadaro takabva tavhingika musoro tichibva tachiti no tochiita sei toda kuti tichione nachiremba. Saka patakachitora muchiremba wechi2 ndakazoona kuti nyaya yacho yanga yakuita unenge chiremba watatu kutaura nenyaya yengozi kwatakanzi midzimu iyi ndeyepastori. Chiremba akabva asiyana nenyaya yengozi akati kana makanzwa kuti kunoda kuenda kwastori kubva ngatimboende pamwe ndo pamwe nyaya yedu inogona kugadzirika. Ndichitaura naye inini chiremba. So ndakazoona manje kuti dai takaramba tichipfuurira mberi tichiunganidza mari. Chandakaramba isusu sevana kuunganidza mari yengozi yatisingazivi. Ndakati mari iyoyo haiunganidzi as long as ipapo pasina kujeka kana kunobuda mari haibude. Ndo zvakazotiita kuti titsvake vamwe vana chiremba. Ipapo taakuenda chibva taona kuti hanzvadzi yangu yatanga kurwara, yatanga kurwara iine kwainogara, ndo payakabva yaenda kundopotera kwamadziwa. Nyaya ichibva yaenda kudare tikati isusu batabvawo kwatinogara kuHarare tikati regai tindonzwe nyaya nokuti chatisasadi isusu kuti vabereki vedu ava varembe vari kuchinjana masoko vozi pamwe pacho vanogona kungopfudzana vasingamboresani. Saka isusu tevanotoda kuedza kukavha kuti dambudziko iri ripere kana vari vana varuda kurwara ngavarapiwe zviite. Yaenda kudare kwamwe madziwa tikati kana iriyo nyaya yabuda chiremba iye akauya kana iriyo nyaya iripo yekuti kuda kuendwa kwamukusariko kwastori ngatitobva tatoisa mari mumapetrol tiende. Tikaenda nemupurisa watakaenda naye watakapiwa navamadziwa tikaenda nawe tasvika kudare rekwastori wakasvika vakatigamuchira
wakatsa zvimwe zvacho handichazvikorodze kuwe zvimwe zvacho zvataurwa namai ako. Saka tapindamo mudare chandakaona ndechekuti inini mhuri yekwamhuri yengwe yakasvika ikandorambiwa mumatare, yakatadza kuzivikanwa mumatare. Izvi ndinozvipruvha papi? Ndinozvipruvha pamacharges isusu atakapiwa anga achitaurwa naamai ako kuti kwakanzi kurudiwa 15,000. Isu takazvibvunza mubvunzo kuti hunyoro huno tine tsamba yakambouya ichinzi kana uine mhuri yengu ine zvimwe zvazokunetsa, inini newe ndapedzerana newe, ko iyi yazobva kupi sinzi isusu takamboya mudare menyu. So iyoyo ndakazoiona kuti reason yakaitira nekuti wakabvunza iwo wakataura wastori wakati no, iwewe mhuri yengwe wanga usingafaniri kuuya nevanhu wese ava wauya navo, nokuti ndakambobva mumusha mako. Dai makaona kuti pane zviri kunetsa tsamba wakanga wainayo, wakadii kutorana nemhuri yako wakauya kuti wastoreore ndine nyaya idzi dziri kuitika. Mushure mekunge nyaya iyi tamboizveisa futi kumasure kuti kana nyaya dzichiinvolva story zvakadii imimi kuti mungosimuke nemhuri muende kwastorozostora uye tauya wakamboya kustora zvinhu but ona nyaya iri kunetsa. But mhindu yakabuda kunzi akuitiba kuti uende kwastoro ngourayiwa, hauendi wegaba. Isusu tikati hazvitinetsi but inomira isusu toenda tega tikanzi hakuendiba usina n'anga. Saka kusvika kwatakaita nen'anga wasitore wakati imimi semunhu sekuti ndakambouya kudare kwenyu mungadai musina kuuya neumwe munhu, kana ari matara angu munouya mega nekuti ndakambouya musha menyu. Handi makaona? So isu zvatakaita sevanhu taona kuti nyaya iyi inoda kuti igadziswe, hatidi kuti vana varamba vari kurwara. Takaorganiza tikati tigare pasi navastori tivaudze kuti naimi zvabva zvanyanya kuita sei, imhosva here kuti baba wedu wakauya muchiwa pamushonga, nokuti pavakamboya vachibvisa zvinhu kana pamhosva idzo dzamakati tibhadharisa hadzina mbosvika kwese uko, chazoita kuti musvike uko muchaje mari yese iyoyo chii zvakunyanya kudii, nokuti mhosva zvirikuona kuti dzatakatobhadhara pekutanga zvazvakatoti wandei panei 1 yasara. Saka madire ekudaro zvikanzi iproblem yekuti makarambiwa mudare mangu nekuda kwevanhu vamakauya nawo, iwe waifanira kuuya wega nemhuri yako wotaura chi nyaya yako yare ndakakubatsira, nokuti zvinhu izvi ndezvangu. Ndikationa chatiri kuda toda kuti baba hawana chinhu apa, isusu kada kuti nhasi tibude munyaya dzacho kuti isu hachadi kupindira, munongovatora moendesa ujeri. Nyaya yacho haimbofi yakagadzirika isinoitagisa maoko kuti gozi haisi kuda kupera. Saka toipedza sei wastori? Takuda kuti murape vana wapore, ndozvatakuda isusu wastori. Ngatigare pasi tione kuti mari yatofanira kubhadhara mari nezvinhu zviri kudiwa, tounganidza zvinhu zvamuri kuda tobva tabhadhara. Ndichazoudza baba naamai wotorana nevana wouya mowarapa, haisi mhosva iyoyo. Ndogona kunge ndiri diaspora, ndogona kungotumira dokta mari, ndikutumira mubereki wangu mari, munhu ndikutumira mari iyoyo dokta ndikukubhadhara, mubereki wangu ozovewo murapa. Handifuni kuti zvingaite mhosva. Ndakati ava varegere kuchiinvolvwa panyaya yacho, tozichitora isusu tospireda nyaya dzacho, nokuti kune masquabbles ariko. Inini tipedzerane nachiremba, tasvika mudare rachiremba nyaya waiziwa, wona mari iri kunesa wastori, tiri kutsvakawo nepatinogona. Sinzi mauya mudare mangu zvakanaka, mabvuma mhosva yenyu shuwa, ndakugamuchirai. So kana paine zvinenge zvaitika, hapana chinofanira kuitika apa. Nyaya yangu iri mudare, nokuti zvinhu izvi zviri kukontrolwa nemuridzi wazvo. Kana paita mwana arwara, ndiudzei kuti ko mwana azorwara sei, nyaya ichiri mudare kozi yabvumwa kai. Saka ndopa takatomira tikati kana matidaro zvanaka, tichibva taudza baba kuti kana paine zvanetsa please mubate mamunzwa chiremba zvaataura, isusu tichambounganidza mari. Tikanzi no zvandinoda kuti muite, chiendai munondiunganidzire mari. Mandiunganidzira mari, ndoda kuti ndiende ndinoite nyaya yangu. Bosi kana kuine pandakandotora mushonga, ndini ndakandotora mushonga, hamuzivi. Ndozvawakatudza. Akandotora mushonga pandakandotora ndini, nekuti ndini chiremba. Iwewe baba wako akauya kuzotora mushonga kwandiri. Saka baba wako haandobhadhari pandakatora mushonga.
anotobhadhara ndini nekuti ndini ndakatora mushonga iyi kwaba kwanoziva pano. Saka inini mari munobhadhara mari dzangu dzandikuda panapa ndogadzisa nyaya dzenyu. Ndagadzisa nyaya dzenyu ndosvedza mhuri yenyu ndobva yarapwa tobva tavhara nyaya. Tikadaiwa kana zvakadaro zvanaka. Nditsvakirei mari yakati. Vatavatsvakira mari iyoyo ichibva yaenda kuti wasonotange dare nerwendo rwawanga wachida kuenda. Wachibva waenda. Unfortunately nguva yawakaenda mvura yanga ichinaya. Zvikanzoona mhuri yemwe ndanoda kuti tipedze nyaya dzenyu. Patinoda kwekuti nguva ino yeku kana kuchinaya atiite zvemudzimu zvekuzopedza. Tinoita panongogasa mvura chete tobva tapendera nyaya yedu. Saka mungava wasara uyu munouya nawo kupera kwani kwaApril. Kana mauya kupera kweko tobva tapendera nyaya dzenyu. Baba wochiuya nemhuri nevana vari kurwara tobva tangova rapira tobva tavhara kumba kwenyu koita rugare. So stage yekutanga yakapera. Stage yechipiri ndo yasara yatakumira kuti end of April kutaura kwangu wakaita mvura yasasanai sezvamunoona kuti mvura ishanai end of April wachauti akupera. Ruito rumbishi kuti tiunganidze mari dzakasara zacho kana tawabhadhara tochiudza baba kuti baba chitora nai namai guru nevana muende mundorapiwe tobva taziva kuti taisa X nyaya yako ndo manera akaita chadatu. Kana ndichitondera ndofunga director kaenda ndoriti musha riri nyaya yeurombo wakawanza wina baba kaenda na sekuru dendera kana tisingakanganisi sekuru dendera wakataura iwo ukataura ipano padare kuti mumusha mune urombo hurimo. Asi pamusoro pedare iroro sekuru dendera wakataura wakati asi napedza kubata urombo mune zvichaitika mukati memusha. Zvino kana zvatanga kuitika nekuti zvanga zvisingabudi nenyaya yekuti zvanga zvakatsipirwa maererano neurombo hwandinondopisa modzoka kudare nekukasika kana maona chikadziro chenu chatanga kuchiitika mukati memusha muri iyoyo hainozodzoka kusvika kutodzoka kumasa ndofunga ndomamenetsa mukati medare ini nekuti akaenda kudare pamusoro changamiri akatuma naishemadziva kuenda kwamhuri yengwe. Tasvika chekutanga tichimusvika mashama mhuri yengwe musikana ari pano anobudwa uyu akabva abudwa nemudzimu. Zvikanzi baba ndauya. Zvikanzi wauya mwanangu. Zvikanzi pamakauya kuzotora tambo dzai naparadzai ini makandisiyirei. Zvikanzi nin'anga nachirendisitore hongu ndakakusiya nekuti iwe hausiriwe pano. Ndakakutora uri futa remunhu ndakakutora kugorongoza. Saka ndinofanirwa kuti nditange ndaona muripo uchabva kuna mhuri yengwe ndokuti ndizokutakure iwe ndinokuise kugorongoza kwandakakutora. Hauziwe muno mushando saka ndakakusiyira. Asi zvawauya ndakuchida kuchiti nditaurire mhuri yengwe zvaanofanira kuti aite kuti ndizokugashire iwe kubva mushando yamhuri yengwe ndikudzosere kupi kwandakakutora kumozambiki kugorongoza. Ndokubva tin'anga yasimuka chiremba akabva asimuka ndokubva apinda mumba make. Apinda mumba make maanoitira basa rake takanzwa akuombera nguva shoma ndokubva adzoka. Akati right ndadzoka mhuri yengwe kuti dambudziko revana ava ripere. Chaunofanira kutanga kuita iwewe kuti nditambire munhu uyu anga achishanda mumusha mako usina zvawakandipa nekuti ndimutambire ndinoda 9,000 US dollar kuti ndizomudzosere kugorongoza. Kechipiri atumwa naShemadziva kureva ini iShemadziva uri kuwapa 1,000 US dollar yemunhu wawasimudza akamira Ishe. Kechitatu n'anga iri kune mumwe ari kuchengeta musikana anokuruwa futi kwanhingi kwamukotsanjera unofanira kuendesa 5,000 kuita patotal ye15,000 yemagritao. Zvadaro izvozvo ava mai vakabva wataka kuchema mai ava takabva tabvunza iri sendakatakamira Ishe muri kuchemei wakabva wakupindura mai ini ndiri kuchema masoko andakataurirwa nabamudiki Elias pawakatora zvinhu zvavo ndeyekuti kudii. Zvikanzi bamudiki Elias ndakavabvunza kuti mhuri yangu iri kutambura nemhaka yei nezvino zvinhu zvavakaromba. Zvikanzi ava wakandipindura kuti mai guru maida kuti zvinhu izvozvo ndiise mumba maani saka ndakaisa mumba menyu. Maida kuti ndizviise mumba maani ndakaisa mumba menyu. Zvakanaka. Saka zvandakaisa mumba menyu
baba muri kuti kudii zvanzi nachiremba kuti zvino izvo zvitonge zvanaka uye anofanira kubvisa mari yachataura iyo mari iyo ikabviswa iyi ndokuti zvino izvo asi pari zvino ndakumbobata mhepo kuti vana vari kurwara zvimbotonhorere ndichambobata mhepo iyoyo saka iri dare rakuti murengo akazodzokera zvouko achisiya zve nekuti akatonzikana uchidzoka unodzoka futi nashe wawauya naye kureva inini ndakandakarepresenta unodzoka nawo akandituma wakomana wakandituma anga achitaura kuti endai kuna chiremba muti mari yanyanya kukwira pa15,000 amachanguri madziva apiwe 1,000 chiremba apiwe 9,000 mukosanidzira apiwe 5,000 mari yayo ndakaenda kuna chiremba ini ndikati munhu yandanayo iri kuchema chema manga madii kuzwanisa izvozvi ishe madziva zvamuri kutaura handigoni kuzviita izvezvi ndichazviita kana mabhuya nepadiki ndopanichazotanga kupira racho dini kana ndini ndinodzikisa waine pawagotanga kuya napo asi chandiri kugona kuita pari zvino chete ndechekundobata mhepo kuti vana varegere kuramba vari kutambura zvavanoita izvi ndomafanira saka iri dare raakutaurwa rati waitsvakwa ndiri changamiri rekuti wakazoenda wachisiya dare rakanga rako ingadai kuuya kuenda kwatakaita hakuna chandakanzwa chakanzi waurei nemhuri yese handina kuzvinzwa izvozvo hazvina kungotaurwa zvokunzi waurei nemhuri zvakangotaurwa kunzi tinokugashira mhuri yeko nekuti tinokutaka tokuziva uri muno musha tinokugashira ndo zvakataurwa zvokunzi waurei nemhuri yese indandakamirira ishe madziwa kuti taisadiwa ipapa hapana zvakadaro nodai papasina izvo wainga vasingakodzere kuzondituma kuti tikumbirire kuti mutengo wanyanya saka changamire zviri kuitika nezvokuti nyaya yacho iri kudai pane utsotsi nyaya iri kutenderera asi utsotsi uri changamire uripo nekuti mastatements anotaurwa nemukomanawo nezvakandobudawo kwandiri zvesazvo bhuku ritoripo bhuku rekudai mukadaidza zvokuti tiuye zvandiri kutaura izvozvi nezvandakanyora musi iwoyo zviri mumangu nezviri papepa zvinongobuda zvisina chakaotwa kana kuti chakaederwa musikana abuda sinzarootera ndo maziviro andinoita changamire nyaya mhuri yengwe pandakaenda kuna story ndakaiona kuti yakutoda imi changamire kumira sachangamire makamira nouku rwenyu noutongi hwenyu pasati padonha munhu nekuti pachatosvika pakudonha munhu pane utsotsi huri kuitika wakaenda neni wakati munozodzokazve nashe uyu mauya naye pabviswa ma9,000 1,000 nema5,000 but wakanzvenga tautoshamishana kuzwa kuti wakazoenda wega wakenge wakuzotogadzisa chimwe iyo zvinhu zvava zviri kufamba zviri mumatara emazemadzisha pane utsotsi changamire muchidimbu ndingambodaro pamusoro wechangamire ndofunga tine nyaya dzepasitoro dzaitwa nedare rimwe dzakawanda ndiri kumatare unomu hatisati takamboona pakarombesa sitore munhu akasopera pai muzhinji mese mune vanhu varomba muna sitore munomu vanotozopuhwa chiremba wedare vachizotorapwa vachigadziswa muri zvatinotarisa ndechekuti pavakambonzvenga tambotumira chiremba wakanzi nachiremba ngozimbabwe kana painobuda mugozodzoka kudaro nekuti akakwanisa kutaura nenyaya yekuti vamakatsimbikwa neurombo hwanga kuzobviswa modzoka kudaro haina kuzodzoka muviri kusvika kuzodzoka nhasi saka kudzokera kuna sitori ndinokuona kune kuri kungopedza nguva ndakasimudza baba inini ndinoona zvangu kuti nyaya ikasaperera pana story hatina patine tichienda why nokuti midzimu iri kurwarisa vana haisi n'anga yastory saka tikasaita zvinoda story hatina kwatinoitaenda chakaita kuti tiende titaure navastory inyaya yemutengo wai mutengo wazosvika pa15,000 patapakambouya muchitora vana paradzai mari iyoyo hainosvika ma3,000 saka zvoita kuti isvike pa15,000 chii ndo dare ratakaita navastori zvekuti wastori munhu akasununguka zvekuti kana ini changamire munogona kuvafonera vanokuzivisai kuti shuwa muri yeko akauya akataura nyaya yake saka isusu takatotanga jeni chatiri kuda isuse vana
kuti wabereka hawasanetsani. Isusu toda kuti tibhadhare story zvaari kuda wanobva warapiwa. Isusu chatiri kuda isusu kuti tibhadhare story mari yaari kuda tobva tamupa wanobva warapiwa chete. Fendesi batsiro panapa iwe kutaura kuti story paakauya achitora wana paradzai makabhadhara 3000 paradzai chii? Chireva kuti tsamba yepo yezvinhu zvakabhadhara akasara ndiani mati chikwambo ndosati kuzotaura kuti isusu kumatare kwake pari kuzotaurwa kunzi pamakauya muchinditora makasari makandisiya takazoona kuti pane zvakasara. Saka ndo zvatati kunzi kana paine hwani chakasara ndo chatauya kuzobhadhara. Asi chingazodhure kupfuura zviri zvakatokwa chii chazoita kuti mudhurise ndo patakazopinda panyaya chawakatipa chikonzero chazoita kuti mari isvike ku15,000 ndo zvawakatudza. mabongo wakaita mari here nechikwambo ichi? Ina handizivi mari haana chinhu ndaro amene kana akaita mari iri daya kubhadhara handasina kumboiona mari zvakakusenzerei zvikwambo ichi? Zvikwambo apatomborina kana chinhu. Asi mistori anoda akakupai zvikwambo Zvakaitika Changamire. Pandakaenda pastori inini ndakaenda ndichirwarirwa nevanhu. Ndaenda ndichirwarirwa nevanhu. Pane trick yandakaitwa nastori yandisingazivi zvokuti kana patakazodzoka patadzoka ini ndakamutaurira stori ndikati inini nauna kunditaura kuti baba wako haana kunditaurira kuti uri kundipa chikwambo. Asi nhasi uno ndikati inini handina kuziva kuti mundipa mishonga ine bhonzo rechii ende inini handina kuya kuzokumbire chikwambo ndakauya nenyaya yewana waitoka akandipa tuniti mirandinzwe ukaenda kung'anga ukapuhwa chinhu chine mhiko unoziziva here kuti ichocho ukapuhwa chinhu chine mhiko chete uri kurombeswa. time iyi handina zvandakaita ini makapuhwa mhiko handii makapuhwa mhiko handichiri mudiki makapuhwa mhiko dzekudini mhiko yandakapiwa inini 1 kwakanzi mushonga hauendi haufaniri kuenda nawo panhamo 2 haufaniri kugeza mwiri bawina 3 zvikanzi haufaniri kurara haurari nemukadzi nawo wakausungira ndo mhiko dzadzirika ende pakufamba mhiko idzodzo dzakaoma unototi ukanganise hwani yacho mhiko iyo handii munozviona ukaona ukaenda iyambiro yatiri kukupai ukaenda kung'anga ukanzwa wapuhwa mhiko chirwaziwa kuti uri kurombeswa mushonga wekurapa hauna mhiko ukaona watopuhwa mhiko chete chibva waramba kuti zvandiremera handitambiri mushonga wenyu nekuti mushonga une mhiko wakaoma unondoti utotadze mhiko yacho iyoyo chete watoutadza wotobara manje ndopaunotanga kubereka zvibereko zvawo. Saka wakapuhwa midzi 3 ikandobereka chii zvikwambo 5 anorupaona. Saka ungazora kuti handina kundopuhwa chii handina kupuhwa mushonga handina kudii asi mhiko idzodzo mishonga 3 nemhiko 3 dzese idzodzo wakangori kutotakuriswa chikwambo. Saka panoda kutobatsirwa nekuti iye story paauya achiti ari kutora zvinhu zvake okuzirai kuti chimwe chiri chikwambo oenda ondodii yaextortion yaari kudii yaari kuita inotoda kuti madzimambo
atobatsire kuti dambudziko iri ripere, nekuti akarumbesa baba wenyu pamhiko dzaakavapa nhatu, ende munodzora mhiko idzi kuti zvinhu zvinokanganisa mhuri yenyu, ende amero vedare tingaite sei kuti tibatsire mhuri? pakubatsira changu ndinoda kundotaura kuti wanasitora ndakamboenda kudare kwaSaunyama hawamanikidzi munhu kuroma, vanototi wasati watanga dare vanototi kana paine vari kuda zvikwambo ndo watanga kusevhwa padare paSaunyama. Saka zvaunotaura kuti hanzi ndakataura ndisingazivi kuti asei hawamanikidzi munhu, vanotodaidzira kuti advertise, vanoti advertise kuti vari kuda Alright, atingavapindiziripo nekuti hautori zvikwambo wotaura kuti uri kupuwa mhiko, wotaura kuti iyo mhiko yekuti 1 hauendi kunhamo nemushonga, 2 haurari mukadzi uine mushonga iwoyo, 3 hanzi haudi wopuwa, wotaura kuti iwewo hausi kuzvida, hausi kuzviona kuti uri kurepinepira dare. changamire taenda tasvika panapa, murume uyu akanzi ndakakupa mishonga 3 yakamonwa, zvikanzi hongu makandipa, zvikanzi waiziva kuti manga miri mishonga yandakanga ndakaise mumu, waiziva kuti makanga miri, zvikanzi hamuna, saka uri kubvuma here kuti ndikakuongesa? Right, taura way forward, tarengere way forward kuti tione kuti baba munini wakati iwo hawana kupiwa chida ndinoramba, nekuti tasvika pastori wachibvunzwa nenyaya yegodo rakabata sekudendera, wakataura kuti ini ndine umbowo wekuti murume uyu ndakamutambisa godo mumaoko angu ndikamupa godo remunhu. Ndino akanyatoti ndinomuona ngarambe tichidhibheta chinoita unopuwa godo iwewo wongofunga kuti idi igodo, but uyo akatoziva kuti akupa godo rechi remunhu, iwe haubvunzi kuti ngerechi, asi uri kutambira uri kubvuma chi mhosva yako. Alright, kuti hakuda way forward. Mambo pamusoro pedare iro repamhuri yengu tirizosvike muno kutanga kwaro kuti wakaperekedza waende kustori, wakauya kudai ndikabata murume kuti awaperekedza iye vari kubuda pakati ngakuperekedzwa naShe kwadoka ndakubata wangu mwana anokuperekedza chienda inaonana mhuri yengu akataura newakomana wese wakaenda handine chinana chokutoti mhuri yengu haana kuzokura mudara ndikuita kutaura kuti takafamba ndanda kupa samani kuti auye kudana nitaura kuti akafamba seidanda hamuiti pakati pedare muine zvinhu aiwa vachatanga kusimuka usikozvodongoto kuenda zvadaro pakabveta kuti nhau ichiuye mudare makasuru wakaonazve zvakare ndotofonerwa ndirikumbo namai mhuri namonda anomuprista wangu kudai ndaikandifonera kuti mhuri yekwamhuri yengu yaapa anochangaii uyai mutaura nemhuri dzenyu muchione zvamungaite nadzo. Alright, asi mhuri iyi ndakaona kuti pangu pandichakwanisi pandichaigona ita iende kwamama yauya kuno tichiuya nayo waikuti iyo iri kubuda kuti ndiperekedze ndakuda kuti mama nemi Ishe mundiperekedze kuna story ndizvo ndakuda way forward from here mundiperekedzeko ndozvari ndakanaka kubuda kutaura. Okay, right. Ndinotaira even musi wekutanga paya tatangwa kutolewa nyaya ichipinda munomu aitoramba kuti handina chandakadii chandakabata. Nhasi uno ari kuramba zvimwe zvakadii zvakaitika. Iwe mwana kuti wanga usipo aitoramba
kuti handina chandakadini chandakabata. Saka misikazwa iyoyo yakaita ende ine mishamu yakakurisa yakaita. Saka serubatsiro rwatataura rwatiri kuda kuti tibatsire mhuri iyo, maybe tingati umbondoona kuti zvingopodzwe payo racho richipedzwa sekufamba kwariri kuita kuti asaramba achirwadzirwawo. Ndaifunga changamiro sezvisekudendera wacho nhasi wari pano wakasiyira nyaya mudziyandara wanzi wadzoke semhuri wakasadzoka. Nhasi gombo rakanaka nderekuti chiremba wacho ari pano urimwenzere kudari tindonzwa gwara remberi kuti yakuenda munhu. Ameno pamwe maona kozi ndikuona kunge ini isusu kunenge tikuti dzokere kumashure dare ramberi. Sekutsanangura kwataita kuti takatoenda kumberi tikabhadhara imwe mari kwasara imwe takanzi tidzoke kupera kwaEpril mvura isasanayi kunze kwaoma tobva tagadzisa nyaya. Mafungiro andandichiitawo ini amene kuti dare munoona sei kana zvakanaka kuti nyaya imo muno mudare nachiremba iyeye aripo kana mari ichinge yaungana sekutaura kwaawakaita totakurana nachiremba iyeye achibva mudare munomo oenda wondoita nyaya yacho pastori amene kuti dare tikachikudai mundoone chiremba nekuti hatingangoti chiremba chienda sinzi akambobata dare renyu oona kuti kana kuri kusimuka mese muchindoonerwa kuti basa racho radii rapera. Dai pakadzoka kudare takafamba tese pamwe zvikadai zvakatodii zvakatopera. Saka ngatingoendei tombonzwa kuti chiremba anotaura chiimodzoka then tinotsvaga nzira inokubatsirai. Sekudembera tichisvika chiremba vanotanga nekutaura kuti ndikuona mhuri imi makamboenda kundotura mutoro wengozi makautura muchipsi. Chiremba abva aenderera mberi akati dare ramakatanga inoda kuti ripedziswe nemazvo uyezve mhuri muri pamwe chete makabatana. Ipapo vanosvikirwa wanga wakasvikirwa wabva watanga kutaura nachiremba kuchibva wazobvunzwa mubvunzo kuti mhuri ngati nomushonga uchitobika doro achibvunza nachiremba kuti wera wanga wachibika ranga riri rei nemboita kuti wanga wachitobika doro rinoda kuramba wachindipika mubvaro ndisatauri. Asi chiremba aendera mberi akati aiwa nyaya yenyu yakutongoda kuti igadziriswe mhepo iyi iperekedzwe kumusha kwayo kwasitori. Tikabvunza mubvunzo wekuti zvino zvanga zvakatadzwa nasitori zvinova nekuchemewa here. Chiremba akati hazvichaiti nekuti zvinhu zvakatonyorerana vakabvumirana kuti vanobvisa saizvozvo. Saka zvaendera mberi chiremba akati zvandaakuita mhepo iyi ndaakumboibata nekuisunga kwechinguva chatichawirirana chinova chazowirirana kuti pakati paMei mhuri inenge yatsvaga mari yasara kuti vaendese kuna soro inoita 1,600. Saka chiremba azosunga mhepo iyoyi nekuibata nekutaura nayo kuti inge ichimbomira mhuri ichishangashika. Asi mhepo iyi yazoenda mberi ichitiuda kuti iye chiremba anga achita basa here kuperekedza nekuona kuti chokwadi here kuti mhepo iyi yandosiya mhuri ikawirirana naizvozvo kuti zvepo zvakanaka kuti chiremba anga aripo tisaoneko kuti tichitotywa here tingarambe tichidyiwa mari mahara. Saka chiremba ati kuti aperekedze mhepo inoita basa racho rose anoda mombe 2 nerusumudzo rwake rwembudzi 3 no$120. Wabvumirana. Izvo zvataurwa mabvumirana nazvo here?
Zvataurwa tabvumira nazvo changamire. Ndopakaino chishuviro chedu nekuti dambudziko riri ripere. Ndinofunga kuti kusaidhi kwemutemo zvinenge zvakanaka kuti panoitwa nyaya idzi dzikaitawo mutemo mukati memadzishe zvinobatsira kuti pakazoita zvinhu zvinomuka dare rinenge richiziva kuti kune nyaya yatakauya munono mudare tikaipendera zvekuti kana paine mukana wechitsotsi ndinoona kuti unogona kutadza kuwako nekuti kune kuine dare mukati nemuchizozviziva. Saka tabvumirana nazvo kuti tiende nachiremba ationera anga ariwo ziso reduwo oitawo ziso renyiwo isabako. Ndati mombe mbiri napane paudo aya mambo ekuti tora dare renyu kuzoti ripere yaripo tinaiti saka tichangoti pamombe mbiri dzataurwa nachiremba wanoenda kuna mambo wanoenda kuna chiremba then panodawa ishe mowapo mbudzi mbiri dzekuti dare iro rakazoenda kuna ishe vachitumawo nhume yavo handi nakomana vedare yanga yaiswa kuna chiremba kandozotsvaga $100 nemukomana danozoenda nemi vedare zvamaitapo kuti achichipa marekodi samuzviita neanzimei takakumbira kuti pakati pamei ipapo tigone kuita saka moya vazvora iyo dzidzai vanhu nhau dzekuenda mwana chiremba ivhira varo vana chiremba wedu ukaona wakukupa kuti enda icho vachikupa nemhiko usazodari zuva kuti chinhu icho chakadini chakaipa chikwambo. Ngaive chenjedzo kune vanhu kuti chiro chese chine mhiko ziva kuti ichocho chinhu ichocho chikwambo chavari kudii chavari kupuhwa, nekuti uchandotadza kuita mhiko idzodzo. Paunotadza kuita mhiko idzodzo ndo pachinobereka nyoka, chidhoma, zvakawanda wanda zvese zvamungafungire zvitokoroshi chii ndo pachinondobereka, ndo pachinhumbu painondotumbuka ipapo. Pesa panonge uchisenzesa uchidini unenge uchiri but vanondotadza mhiko vana vatambure muri itambure haichaiti zvavaita zvezvi mari dzavaiona dzeraki dzechi hazvichaiti yatobhedheni kwavo. Saka ngachive chidzidzo kune vanhu. Saka unotaura aiwa wese tataura kuti dare iroro richatoenda mese motorara rinopedzwe nemunhu akadii nezvidhoma zvegorongosa. Saka pane matambudziko mochitosedza mune rumbo rakanaka kuti imimi zvauya muchiri wapenyu, baba wachiri wapenyu, nekuti maisava manje zvakutokuurayirai wana nendesoka. Saka itai zvipere zvinodzoka zvinhu zvacho zvese. Okay, let's move ahead.